Mira. Next one is Mrs. Truma. Up next, Holy 10, Mrs. Truma. Let's get it. Mrs. Truma. Auntie. Dinner. Auntie. First of all, shout out to the producer. Shout out to the producer. First of all, shout out to the producer. Kabata basi. Look at these people saying they love me. I wanna be satire. I wanna be satire. Got satire, they para pa crowd. Hey, they must get up a mouse. Hey, I want them. Unzaka sample karum background. Duanga, but unga my lyrics are. Dugonzwa. All those people saying they love me. One of disatire. I know the disatire pass. And it's true. Yeah. Hey, must get up a mouse. Hey, I want them my cowards. The rest of people are fake. I'm not in a knock time and not towers. I'm not shut up. Right. Do pani bar kunitse ruro. Atunogeta towers akatanzi Holitena hana mari. Simon the rest of people are fake. I mean ndakutamba na towers. Saka which means akuzamaroti towers akutanzi Holitena hana mari. Akutanzi fake. Saka achazoenda hapo. But towers aimboti holy arusumudzira anamutaura saka ndo ma fake people acho saka unganze achazotamba na whole pepetsira mutadzoka zvenyu ari fake muri nyoka benyu lega mutadzoka shit mutadzoka zvenyu Rest of people are fake. I'm not in a knock time and not towers. I'm not shut up a cowards. Life can change. Wow. Please listen to that lyric. Yeah. Life can change. Yeah, life can change. That is what. Next album, I'm going to upira zvododhako. But life can, but very tricky. Only boys. I don't care. I'm not a lyric. Okay. Life can change. Yeah, life can change. Yeah, it's true. Life can change. And it's true. If you're a rapper, keep rapping. Life can change. You never know. Timangu anapangu vongona song ya kuya pa. Why bad? Kuna makunza kwa kapa index engage. Kana mtafuna panda kangosana. Sina mbushata. Bandindi shut down phone na tell you wangu ndakumbukata. Namuna pesa. Ndima. Nakasakura ndima. Andidale sudaro. Mbezi nakama kakuzinga. Look at these people saying they love me. Aba wanna be satire. Bana neza cha mama. Phone yangu haizorori. Manye nikasura nakapata nari. Mkomo wangu handizorori. Grind ndera mukute junior size zinakumbukanza. Azidi kuzoita baba basi na plan ngoni manza. Kusura panze ndochira pasi kana skashandaka ndotinda mwari ndotokera sasi wangu. Mira ndarasika. Like yeah. Tripami. Asuflo mira. Like maliki rukasko baya ise. Alright, because ndinachimira bhayi yangu changu chishuwo kufonera tamba handizorori adachishayo kuti iri kupiko bhaya zviri mira mukudze junior size zinakumbukanza azvidi kuzoita baba vasina plan ngoni manza ndoswera panze ndochira pasi kana zvikashandaka ndotinda mwari ndodzokera zasi wangu mutupo changu chishuwa kufonera tami pakati pousiku totaura zveusiku kurebesa nyaya tsamba dzomudzimu dzakadai totaura nyaya dzeusiku natami shoot the shot. Hole. Kanda manongo. Tamina kubira. Uneka so utaska ndoda. Tibungaya tamina na wewe. Inobudera baba, inobuda.
guy Vangon's feature. I think I'm telling you, I try to feature shit. Obvious. Most definitely. Get you one nigga. Tutara usiku kurebesa nyaya tsamba dzomuzimu chakadai zvinozobvunzwa mchechi iyo unobvuma ere unokonkluda ere kuti chero kadei musasweri muchitaura chirungu mamusina hope ndokubva maradzika hunhu musadaidza madhare zvitumbu vangazosasa masiti asaswere muchitaura chirungu mabezi anodhibisa tazogara iyo unobvuma ere unokonkluda ere kuti chero kadei musasweri muchitaura chirungu mamusina hope ndokubva maradzika hunhu musadaidza madhare zvitumbu vangazosasa masiti vachangosvika vadatotanga tvambingi vadatodhakwa patsime tatatorongwa tatsamuna peza ndima ndakasakura ndima handidare zvekudaro mbezi nekamuka kudzinga time. Look at these people say they love me apa vanodisatainda. That boy, I think I'm done. But hey, ew, that's why I'm such a deep so eso. Hey, why are you deep sanzi? I'm lost for words. That was Tiga. I'm lost for words. I don't know what to say at this point. Cause I'm looking. Duku traga that one song yaga flop. Duku traga. What 6 songs into it? Duku traga. Well, then I don't. But people thought Danzi might choose, but I don't think so. Because because my songs are here. I want a message. I need my bars. And it's pretty. Yeah. Very tricky. I think. Tabo. Let's go to the next one.